Tiri kuenderera mberi nedzidzo zvedu Bible Pfupiso. Nhasi tiri pachitsauko 145 chebhuku raMapisarema. Taakusvika kwamvura yacheka makumbo kubhuku raMapisarema. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Chitsauko chezuva ranhasi rwiyo rwekurumbidza rwaDhavhidhi. Muchaongorora kuti ndo patiri kugumira kunzwa pamusoro pekunyora kwaDhavhidhi nziyo sekuongorora kwandaita. Murubva maona pana paDhavhidhi ari kuti ndinokurumbidzai Mwari, ndinokurumbidzai nokuti muri Mwari number 1, number 2 ndinokurumbidzai nokuti muri mambo, ndinokurumbidzai nekuda kwezita renyu. Zvinhu zvitatu izvi hazvisi zviduku. Mwari ngaarumbidzwe nokuti ndimwari, kwete kuti akatitira zvimwe zvinhu, asi kungoti ndimwari izvo zvega zvinopa kuti Mwari arumbidzwe. Anorumbidzwa nokuti ndimambo, kureva kuti anotitonga, tiri maservants ake, tiri varanda vake. Tinorumbidza zita rake, yave character manje, mamiriro akaita. Ndazofarira Dhavhidhi akuti ndinokurumbidzai mazuva ese, every day. Kune vanongorora vanotaridza kuti rwiyo urwu rwaimbiwa kaviri mangwanani, kamwe chete manheru. Zvoreva kuti rwiyo rwaimbiwa katatu pazuva kurumbidza Mwari. Why? Number 1, nokuti he is great, Mwari mukuru. Number 2, nokuti kukura kwake hakugoni kuzikamwa kana kutsanangurwa. Anobva ati panapa, from generation to generation. Amen. Kureva kuti Mwari ngaarumbidzwe kubva kuvakuru kusvika kuzvizukuru zvinozotevera. Ari kubva ati panapa, ndichafungisisa pamusoro pezvinhu zviviri. Number 1, ndichafungisa pamusoro pembiri yenyu. Number 2, ndichafungisisa pamusoro pemabasa yenyu. I will declare, amen, ndichaudza vanhu pamusoro penyasha dzenyu nekunzwira kwenyu. Chikonzero, Mwari akanaka kuna vose, haanangonakira Israeri chete, akanakira kuvanhu vese. Chikonzero chimwe chinokosha ndechekuti Mwari akasika. Mukazoenda pavhesi 19 anoti Mwari uchazadzisa chishuwo cheavo vanomutya. Amen. Uye uchanzwa minamato yeavo vanochema nekuvabatsira. Apa ndo pakakora. Kwanzi pavhesi ya 20, Mwari uchachengetedza vese avo vanomuda, uye achaparadza vanhu vakaipa. Miromo yeavo vanokudza Mwari iyo ichakudzwa. Mwari wenyu achakuitire zvakanaka. Handizivi munamato wako waungaite pamangwanani ano, but ini ndaita munamato panapa wokuti maziso aJehovha anotichengeta. Mwari anotiona nekutinzwa patinochema. Nzvikwa pazuva ranhasi, chema kuna Jehovha anokunzwa. Ishe tomutendai, tinzweiwo kana tichema seshoko renyu zvarataura. Tibatsirei munguva yenjodzi, muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Kana muchida kundibata, +263 772 204 766. Mwari akukomborerei. Tosangana pachitsauko chinotevera.